Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyadzi rikupisha zvirikutenderera pa social media. Blot Grenade Giri Giri has been reportedly arrested on drug charges. Zvirikunzi Blot akasungirwa kurova ma drugs. Mumwe munhu auya akataura munongoziva migava zvikuru vambuya nehanda. Mumwe munhu auya akati another one arikuraya his own life and career ndi Blot. Mumwe munhu akati ngavatore Doba Don na Silent Killer. As we all know, Doba Don na Silent Killer. Sa Silent Killer atitauri guys, anoskara maziso ari red. Nekugeza kunenge kunotomunetsa Silent Killer. So anongoziva kusuta mbanje chete, kurova mbanje. Saka ndizipa ma drugs asi ndozvataurwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu auya akati Blot maititiko kubhedhe beshi tichaita sei. Mumwe munhu akati criminal record is not and never was safe thing. Mumwe munhu akati shame Blot, let's hope you will rise again. Mumwe munhu akati mbiri haisi mari. Mumwe munhu akati uyu ka 2 years ozobuda mbanje neguka zvichiri musystem kana kumuendesa kune vanopenga kuritori 9. Mumwe munhu akati 2 ZANU PF fans down, zviya vasungwa vanovhota here? Mumwe munhu adaro. Mumwe munhu akati amai titi vanowana wekutamba naye vachireva Blot. Mumwe munhu akati ngaagare imomo ozobuda after my elections. Mumwe munhu akati apa vese vane ma birthday bash. Mumwe munhu akati tuvafana utwa meno chitwe chatina twarura twafana tinorova mbanje tko kuti. Mumwe munhu akati kujeri kwakunakidza vanhu vanokwara nema freestyle. Hade that ma freestyle vanhu vacharoverwa ma freestyle maititi vamujeri na Blot amujeri. Mumwe munhu akati munhu mukati. Mumwe munhu akati endai munotora Silent Killer na Doba Don, ndozvongotaurwa nevanhu. Mumwe munhu akati a ndiye ega here anti zvagara Zim Denzel yagara ndiye ma drugs, they breathe drugs, ndozvataurwa. Thank you so much guys.